vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndinewo business rangu iro randiinaro. Ndinoitawo zvekutenga motikari maexjap edu awa, then ndobva ndazotengesa. Ndine garaji rangu riri muno muHarare. But dambudziko riripo nderekuti ndine imwe ng'anga iyo yakandirombesa. Saka ng'anga iyi iri kuda kuti ndinge ndichiipa motikari dzangu dzose, because iyo iri kuti iwewo wakatadza kuita izvo zvatakatenderana. Saka upfumi hwose uhwo hwaunofungidzira kuti unahwo, upfumi hwacho hwese ihwohwo ndewangu. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai so. Inini pandainge ndiri kuSouth Africa, ndakatoenda kuSouth Africa pandainge ndichitori mupfana chaiye. Saka ndakabva ndazotanga kushandira umwe murungu uyu ainge asingabhadhari. Saka murungu uyu mukomanashi one day akauya kwatiri ndokubva ati ndipei mafoni enyu, ndokubva tazomupa mafoni edu, akabva azotiisira wifi because tainge tichigarapo pamba pemurungu. Saka taizoti paya kana tikatenga mamwe mafoni tobva tazodzokera kwaari tichimuudza kuti tikuda kuti ange achitiisira zvekare mamwe mapassword. Saka akazosvika pakubhoyekana nazvo, akabva ati vanhu imi munonetsa. So zvaakazoita manje akazoti ndava kuda kuti ndige ndichikupai mapassword kuitira kuti kana mukazotenga mamwe mafoni munongozviisira moga mapassword. Saka wifi ipapo ngaingogara iri T, and each and every morning zvandainge ndichiita mukoma, ndaiti makuseni paya pandinomuka, then ndaibva ndatanga ndobva ndaenda kustoreroom ndobva ndanodownloada mavideos. Saka ndainge ndichishandisa vidmate. Handiti munoziva kuti vidmate kana uchida kudownloada video repa YouTube unokwanisa kutori downloada as a video kana kuti unokwanisa kuri downloada as an mp3. Saka ndine machannels angu awo andainge ndichifarira. Makore acho iwawo kwainge kuine machannel mashoma edu ekuZim paYouTube, and vanhu vainge vachiita zvekufamba vachiinterviewa ng'anga vainge vachiri vashoma. Iko zvinozvi ndinoona kuti zvawandirwa manje. Saka at that time ndainge ndiine machannels angu maviri andainge ndichifarira kuteverera, but ndisingadi hangu kutaura mazita. So imwe channel yacho manje vakabva vazoita episode, and vakaita episode imwe vachiinterviewa imwe ng'anga inogarawo zvekare muHarare. Saka ndakabva ndazotora nhamba dzasekuru vaya. Ndakati ndatora nhamba dzasekuru vaya ndokubva ndazotaura naye navo mushure mekunge ndanzwa kuti ivo vanoita zvekurombesa. Ndikabva ndazovabvunza kuti nhaimi sekuru, kozva ndanzwa paprogramu muchiti imimi munoita zvekurombesa, munoita mari iko kurombesa? Vakabva vati muzukuru, handingakwanisi kukuudza kuti inini ndinorombesa nemari, because vakabva vati vanototanga vatonzwa neavo vari kunyika dzimu kuti inini ndingazochajwa mari paurombwa hwangu, uye zvekare mhiko dzandinozopiwa hanzi dzinozotobuda mushure mekunge taita dare. Saka vakabva vati madzinza, nekuda kwekuti madzinza haafanane, saka dzinza rimwe nerimwe zvakafanana nekuti vana mhofu kana vachiromba, kuromba kwavo hakungazofanani nanasoko nekuti madzinza haafanani. Saka dzinza roga roga hanzi rine mhiko idzo dzarinozopiwa. Saka hanzi izvi zvinozotoonekwa mushure mekunge taita dare. So ndakabva ndazovabvunza kuti mari yacho yedare yainge iri mari. Ndopa vakabva vazondiudza kuti mari yainge ichidiwa yedare kwainge kuchidiwa iko $40. Ndikabva ndati zvakanakai. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakazoti ndawana mari ndokubva ndazogadzira order, ndokubva ndazotumidzira sekuru vaya. Ndakabva ndazovatumidzira mari yedare. Vakabva vati zvino muzukuru nyaya iripo, because mazuva acho iwayo vairakidza kuti vainge vachiwandirwa zvisingaite, ende vaiwanzokuwandirwa nevanhu vekuUK, ende vachitotaura neni vainge vachiti vanhu vari kuUK uko vanofarira mishonga uye vanofarira kuromba. Vakabva vati saka iwewe watova muwaiting queue, nekuti ndoda kutanga ndadhila neava vari kuUK
kana ndapedza navo then ndobva ndazodzoka kwauri. Wazvinzwa here muzukuru? Ndokubva ndazoti zvakanakai. Saka sekuru vaya vakabva vazondifonera one day neWhatsApp vakabva vati muzukuru uri sei? Ndikabva ndati kuri boss sekuru. Vakabva vati inini ndiri kuuyako kuJoni ikoko but ndiri kudarikira, vachiti ivo vaifanira kuti vange vachizoenda kuUK. At that time vainge vachiti vainge vaine imwe couple iyo vainge vachifambidzana nayo mumatare, vachiti couple iyi yainge ine business ikoko kuUK, vachida kuti vange vachisimbisirwa zvekare nekurombera business ravo. Saka vakabva vati unokwanisa here muzukuru kuti unge uchiuya muJoburg, because vainge vachiti muJoburg pane pamwe pavainge vapiwa pekugara asi vainge vasingazogaripo kwemazuva akati one day. Zvino ini nekuda kwekuti ndainge ndisina mapepa ndikabva ndati kuJoburg uko kwandinonzwa kuchinzi polisi inongogara ichinetsa uko handikamboendi. Ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichitya kufamba ndisina passport. Vakabva vati zvakanaka muzukuru, ndichazokuona kana ndodzoka. Zvino vakazoti vadzoka vachibva kuUK ndo pavakazondifonera vachiti kana vava kuZim tichazopinda mumatare. Saka zuva iro ravakandiudza kuti ndo pataifanira kuti tinge tichizopinda mumatare, vakabva vazondiudza kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka bucket. Ndokubva ndatoenda ndikabva ndatonotenga bucket because vakati ndaifanira kutsvaga bucket randinenge ndisina kana kumbogara ndakashandisa. Ndakabva ndatsvaka 20 liter bucket riya ndokubva ndazorisuka. Vakabva vati ndige ndichirizadza nemvura. So usiku hwakazoti hwasvika ndakamirira usiku hwakazoti hwasvika ndokubva ndazomirira kuma9 because vakati kuma9 ndo pataifanira kuti tinge tichiita mhiko dzedu. So sekuru ava vainge vakati taifanira kuti tinge tichizomirira kusvika 9. So 9 dzakazoti dzakwana ndokubva ndazobuda panze. Ndakabuda panze mukoma ndokubva ndatenderera kuseri kwezvimukuku zvedu ndichitya kuti vanhu vanokwanisa kuzondiona. Then ndikabva ndaenda kuseri kuya ndokubva ndazopfugama because ivo vakati ndinge ndichipfugama ndakatarisa kumabvazuva. Ndokubva ndazopfugama paya ndakatarisa kumabvazuva. Zvino mukoma sekuru ava vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichiteerera. Ndokubva ndazoteerera. Vakabva vati mubhaketi umu hamuna here zviri kuitika. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichitonzwa kutoti mubhaketi mainge muine chinhu chairakidza kuti chainge chichifamba. Ndikabva ndati ndoita sei nhai sekuru, ndovhura here? Vakabva vati kana ukangovhura muzukuru unobva wafa because zvinhu izvozvo zvirimo mubhaketi imomo zvichiri neukasha. Tiri kufanira kuti tinge tichizozorodza mhepo idzodzo dzirimo mubhaketi imomo. Usavhura muzukuru, wazvinzwa? Saka sekuru ava vakabva vazondipa mazuva awo avakanditi bhaketi iri ndaifanira kusaribata uye zvekare ndaisafanira kurivhura. Vakabva vati kunyange ndikanzwa chinengei mubhaketi imomo handaifanira kuti ndinge ndichizorivhura. So ndakabva ndazomirira kuzosvika umwe musi pandakatonzwa kuti mubhaketi imomo mainge musisina kana movement. Ndichinovhura kudai ndo pandakabva ndaona kuti mainge muine mari. Ndikabva ndazovaudza sekuru vaya. Saka sekuru ava mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndawana mari, sekuru vakabva vazoti mari iyoyo yainge iri yavo. Mari iyi yainge yakawanda, handidi kukunyepirai. Mari iyi yainge iri iyo $5,000 mushure mekunge ndaiverenga. Ndikabva ndati mari iyi ndikufanira kutoti ndige ndichiita zvine musoro nayo. Sekuru ava vava kuda kutondiitira unjikire, zvimwe kuda muurombwa hwangu ndo mari yoga yandichawana iyi. Saka zviri nani kuti mari iyi ndinge ndichitanga kabhizinesi nayo. Zvino sekuru vaya mukoma ndakabva ndazoronga kuti ndinge ndichivavhara mari because vainge vakati handaifanira kuti ndinge ndichishandisa kana sent. Mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya nayo kumusha yakakwana ndobva ndavapa. Then ivo manje vobva vachizondisunungura kuti dzimwe mari dzandainge ndichazowana dzandainge ndichazopiwa nezvikwambo izvo zvavainge vandipa mari iyo inenge yava yangu. But ndakabva ndabatwa nehunjire plus imomo muarea mandainge ndichigara mainge muine kamwe kamwana kamusikana kaike kakanaka zvinengei. Kamwana aka ndainge ndakakabvirira kudhara ndichingokanyenga kachindiramba. Saka ndaiziva kuti kaifarira mari zvisingaiti. Ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingokamura mari. Ndokubva ndatora $500. Mushure mekunge ndatora $500 iya ndokubva ndaenda kuno umwe muchinda uyo wandaiziva kuti mapepa ake ainge akakwana. Ndikabva ndamukumbira kuti
sezvo FNB ichiti kana uine ma-US ako unoenda wobva wanochinja ma-US dollars aya obva wapiwa ma-rands, akabva abvuma ndokubva taenda kubank akabva apiwa mari ndokubva atazowithdrawa mari iya akabva azondipa iniwo ndikabva ndamupa yedrink. Ndini uyo ndikabva ndazoenda pamba pekabhebhi kaya ndokubva ndakaflashira mari kakabva katanga kunditeverera ndokubva ndatorara nako ndikabva ndazokabhadhara. So mukoma ndobva ndakabva ndazoona kuti mari iyi yaingoramba ichingonyuka. Ndikati mari iyi sezvo iri kungoramba ichingonyuka from nowhere, dzimwe nguva mari iyi yaikwanisa kungonyuka iri 300 400 500 kana kuti 5000 US dollars. Ndikabva ndati pana pandoita sei. Ndini uyo ndikabva ndazodzokera kumusha. Pandakadzokera kumusha ndikabva ndazviudza kuti pano ndava kutotanga business because kubva nekubvira ende zvekare ndo zvainge zvakatondiendesa kujoni kuti ndinge ndichinounganidza mari ndobva ndazotenga ma-ex-jap angu ndobva ndatanga kumatengesa. Saka ndakabva ndaona kuti uyu wainge utori mukana ndokubva ndatenga motikari dzangu pamesina apa ndikabva ndatodzoka nadzo ndokubva ndatotanga kutoita chibhizinesi changu chekutengesa motikari. Pose apa sekuru ava ndainge ndisingambodi kana kutaura navo, saka ivo pavakazozvinzwa kuti ndainge ndava nechigaraji changu chekubva vazouya manje pagaraji pangu vakabva vazoti muzukuru ameno kuti wakapindwa nemweya wakaita sei, but muzukuru ndangouya pano kuti ndige ndichikudza kuti motikari dzose idzi dzaunoona nemari dzose idzo dzaunofungidzira kuti ndedzako, mari idzodzo ndedzangu. Unozvinzwa here muzukuru? Nekuti iwe wakashandisa zvinhu zvangu, urombwa hwangu ndo hwandainge ndakakurendesera iwewe. Saka ndava kuda kuti unge uchindipa motikari dzose idzi nemari yose yauinayo, mari yose iyo inonzi yakabva paurombwa hwandakakupa iwewe. Ndikuda kuti unge uchindipa mari yangu. Wazvinzwa here muzukuru? Ndokubva ndaramba paya. Saka sekuru ava vakabva vazoti muzukuru waramba here? Ndikabva ndati hongu sekuru ndaramba. Saka sekuru vaya ndakabva ndazovanyima mari yavo ndikabva ndati I was going to defend mari yangu. Vakabva vati uneshuwa kuti iwe uri kuti uruda kudefenda urombwa hwandakakupa iwewe? Ndikabva ndati hongu sekuru, iyi imari yangu yandakazvishandira, iplani dzangu idzi sekuru. Vakabva vati zvakanaka muzukuru. Saka semunhu wowe kuti ndainge ndava kubata mari because mari iyi iyo zvainoita ndezvekuti ndinokwanisa kungoti paya pandinomuka ndobva ndatoona kutoti mumba mandinenge ndirere munenge muine zvitutu zvemari. Saka ndichitoziva kutoti mari yangu haipere. Ndainge ndangova munhu wekungogara ndiri kumafaro ende ndinowanzokufarira kunonwira zvangu kumashwede. Ndobva ndapika up hangu to maghetto youth to my young one ndobva ndaenda natwo kudheni kwangu. Saka ndakabva ndazoenda kwamashwede ndobva ndazosangana nekamwe kamughetto youth, a very beautiful young woman. Ndokubva tatanga kunwa doro paya. Iye ainge atodhakwa but ndokubva ndazoramba ndichingomudhakwisa ndokubva tazodzoka tose kumba. Handina kana kumbogara ndakamubvunza zita, naiyewo haana kana kumbogara akandibvunza zita, kutoti ainge ainani handitombozivi. Ndokubva tazoya kumba ndokubva taita bonde, but I struggled mukoma kuti ndinge ndichibatwa nehope, asi sezvisinei ndakabva ndazobatwa nehope. Zvino ndakazovhunduka pakati peusiku. Chakandivhundutsa mukoma ndechekuti ndakanzwa kuti kutsoka kwangu uku kwainge kuine chinhu chainge chichifamba chichitonhora kuita ice. Ndikabva ndati ko ichi chimbori chiko? Ndokubva ndazotarira ndikabva ndaona kuti kabhebhi kaya kandainge ndiinako kainge kasimo mumachira. Ndakabva ndadzwa kuti chinhu chiya chainge chichitonhora chaingoramba chichingofamba mumachira. Ndokubva ndazofukura machira aya mukoma. Ndakabva ndavhunduka because ndakabva ndatoona kutoti mumachira mainge muine shato yainge irimo. Ndakabva ndazokasika ndokubva ndazotaura nasekuru vaya. Saka sekuru vaya ndo vakabva vazondiudza kuti yainge isiri shato yaMwari, but musikana uya wandainge ndakatora kwamashwede, musikana uyu ndiye ainge ashandurwa nezvikwambo zvavo sekuru ava akabva azova shato. Nanhasi uno shato iyi ndinayo mumba mangu, ende sekuru ava vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza imwe room, then ndikabva ndazosarudza room iya. Vakabva vazonditi muroom imomo ndo mauri kufanira kuti unge uchinogadzika shato yako iyoyo. Ndokubva ndatora shato iya yamusikana uya ndikabva ndazonomugadzika muroom muya. Nanhasi uno ndo maagere musikana uyu, but iye ishato. Saka zvandinoita ndezvekuti ndinoenda ndobva ndanotenga mabroiler because vakandiudza kuti iyi shato iyi unopota uchipa huku mhenyu, then iyo inobva yazozviurayira huku dziya mhenyu. Saka ndinongoenda ndobva ndanotenga mabroiler angu, ndichidzoka ndinobva ndakanda mabroiler aya murumu imomo, then murumu muya munogara shato iyoyo
inobva yatominya huku dziya dzandinenge ndatenga. Saka sekuru ava vakanditi handifanire kuti ndinge ndichivhura mahwindo murumu imomo, handifanire kuti ndinge ndichitsvairamo murumu imomo, mava kunhohwa mukoma, because shato iyi inoti kana yapedza kudya paya inobva yarutsa zvinhu zviya zvainenge yadya, saka munongogara muine rimwe zimunhuwi. So ndauyawo pano kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvice. Sekuru ava ndakazoita manegotiation navo, ndo nyaya yavapo mukoma. Saka sekuru ava vakabva vati mfana iwe wakafungidzira kuti iwewo wakangwara, saka ndokuda kutanga ndambokutswinya mbichana. Vakati ndikuda kukutswinya, saka pavakati ndikuda kumbokutswinya mbichana ndakangofungidzira kuti vainge vaine mubhadharo uyo wavainge vachida kundiripisa. Zvino ivo vakabva vati vadzimu vavo vakatsamwa, saka kuti vadzimu vavo vange vachindisunungura hanzi pari kudiwa ropa. Ndikabva ndati ropa reiko? Ropa remombe here kana kuti ropa rehuku? Naisekuru vakabva vaseka, vakabva vati kwete bodo, pari kutodiwa ropa raamai vako, nyakukutumbura ropa ravo ndo riri kudiwa. So mukoma ndo patiri izvozvo. So mukoma ndo patiri inini nasekuru ava vepaYouTube, ivo vari kuti pari kudiwa ropa raamai vangu. Ndiri kufanira kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu kuitira kuti vadzimu vavo vange vachizondiregerera. Hanzi inini ndakajairira dare ravo mushure mekunge vandirombesa, ndokubva ndazovanyima mari iyo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichivapa. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo vedare kuti ndinge ndichirasikirwa nehupfumi uhwu hwandakapiwa nasekuru ava handidi, uye zvekare kuti ndinge ndichirasikirwa naamai vangu handidi. Uye chinondirwadza apo pacho patakaita mhiko, sekuru ava vakabva vazoti kwandiri mari iyo yandainge ndichazobata, mari iyoyo handitendedzwi kuti ndinge ndichizobatsira amai vangu. Ende chinondirwadza ndiamai vangu nekuti mushure mekunge baba vangu vashayika, amai vangu ndo vakabva vazova baba zvekare vakazova amai, but iko zvino manje ndo vandiri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichivachekeresa. Amai vangu vanotambudzika but handikwanise kuti ndinge ndichivabatsira nekuti hanzi zuva iro randichavagamuchidza mari inenge yabuda muhomwe mangu ndo zuvawo iro randichazofa. Vanotozviziva kuti mwana wavo ugere tatata muHarare, but ivo vachidya nhoko dzezvironda. Uye zvekare hanzi hama dzangu handitendedzwi kuti ndinge ndichidzibatsira, hanzi zuva randichabatsira hama dzangu ndo zuva randichatanga kupenga. Saka handidi kupenga, handidi kufa, uye zvekare handidi kuchekeresa amai vangu, ende handidi kuti ndinge ndichirasikirwa nehupfumi uhwu hwandakapiwa nasekuru. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndichiuya pano ndiri kutongotsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Mukadzi uyu wandinoshanda naye ndoita sei? Ndomufumura here kana kuti ndombotanga ndamukumbira? Saka ininiwo ndinoshandira umwe murume anobvawo kuzimu ane garden service yake. Saka pane umwe mukadzi zvekare uyo watinoshandidzana naye anobvawo kuzimu. Hei, ndaisambofungidzira kuti ari kutodanana nabosi vedu. Apa akatoroorwa mukadzi uyu, apa anoremekedzeka sei? Apa mukoma nashi chinoitika ndechekuti tinotodhiraivhwa nemukadzi wabosi wedu, ndiye anototidhiraivha from one place to another. Saka kana kuri kunzi ndikamufumura, hei, madhiri mazhinji anobva atodhakwa. So zvakaitika mukoma ndezvekuti pane pamwe pamba apo patainge tichishanda, saka musi wacho iwoyo kwainge kuine load shedding, saka pamba apa pane masola. So uyu akabva azondikumbira manje mukadzi uyu akati please budi ndichajisaiwo foni yangu iyi. Ivo vainge vachienda kunoshanda pane imwe imba but musame street imomo, ndokubva ndazotora foni yake. Apa inini ndirofarira kudzvanya-dzvanya sei mafoni evanhu, saka ndikabva ndazotora foni iya ndikatamba nayo. Kudzamara ndazoiunlocka ndichitobaya foni yake. Ndainge ndichongozvidza kuti munhu uyu kuti hana manude pictures mufoni make, ndikatombomatora zvangu ndikatombomaona. So ndakazoti ndavhura foni, hei, iye ndakabva ndaona kuti ainge asina manude pictures, but ndakabva ndaona kuti iye nabosi vedu vanotopota vachitumidzirana manude, because ipapo ndakabva ndaona nude picture iro rainge abva mukutumidzirwa nabosi, ndakabva ndazoridhilita. Apa bosi ava vainge vakatobata sikarudzi yavo, vakatonyora kutoti ngona zvawandiita
trouzi rako rawakapfeka nhasi rakakubata kudai, hona zvawandiita, ko chimbondipaka. Iyi mukoma pandakaona meseji iyoyo ndakabva ndatovhunduka. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvice nemiono yavo kuti ndoita sei, ndomuexposa mukadzi uyu kana kuti ndotoshandisa mukana uyu wekuti ndinge ndichimukumbira, because hey, aiwa figa chaiyo, figa iripo pose apa ndaingomuchiva zvangu ndichingomuti sisi but ndichitongomuchiva. Saka handizivi kuti mukana here wandavhurirwawo naMwari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, hanzi mukana here wandavhurirwa naMwari. Ai, zvakangooma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section.